baba ndikudzoka kadambo nona musikana wangu ndovona kudzoka zvokuma 33 masikati. Urida unoona girlfriend? So proud of you, man. Ndakaremember back in the days mwanangu tichizviita zvetusikana kwatakurere unayo protection kana makudaro makuita ndinyare manje unonyare kuchengetedza upenyu hwako mwanangu ndikwanisa kupa rangu hwani ranga ndinaro muomwe ndikunomuona techingotaura nyaya chete. My son, take this. Aiwa ndikudzoka ndakuenda. Excuse me, young lady. Where do you think you're going? Daddy, I'm going to see my friend. Ane birthday nurse. Kunoona friend? Wakumbirani? Munobuda panze papa modzoka muine tumimba mune muda kuchengetesa ani tumimba twenyu. Dada atimboite nhombo akusikuya vakomana tetingori vasikana chete. You are grounded. I'm grounded for what? Ndo zvaita ana mai vako vachiri vadiki izvozvi zvikavazo ndazovamiti saka vaita iwewe nechimukoma chako chii. Oh, Daddy, it's not fair. Dzoka mumba mako, dzoka murumu mako. It's not fair, Daddy.